Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimane nyika kwese kwese kwa muri. Zita ndinonzi DJT1. Hadzi musha usingasvike vaini musha wakaita sei. Nasi ndiri kunzwa kudzirwa, ndiri kunzwa afudzi kuti nyau. Tatsikwa nemuzodziva nemuranda vaMwari. Komanda Madzibaba Simba. Madzibaba vakadi. Ndinofara muningi nangu. Aiwa tinotenda mukoma. Inyasha. Mukamboonawo mukoma wachimbotsikawo muning'ina so. Idika zvakabvumidzwa ka. Kuti zvikombo zvinotambidzana mute. Ichokwadi. Vakuru vanoda vachinoona vaning'ina vavo zvakakosha izvozvo. Zvakakosha izvozvo. Zvinoreva ukama. Ishuwa. Aiwa ndinotenda mukoma matitsika zuva ranhasi. Asi zvamatitsika saizvozvo tiri kuzviziva mukoma kuti tatarisana nezororo reKrismasi. Zororo hombe. Ende pazororo ipapo pane zvakawanda zvinoitika munguva yatatarisana nayo. Handizivi kuti mashoko amungade kusiyira kumhuri yeZimbabwe ndekuti kudii nhasi. Tinotenda mhuri yeZimbabwe kumativi mana kwose kwamungadai makateerera makatarisa tiri muno muchirongwa maDJT1. Tiri muno mamutare munodakarira here munotamba here amweni achoni. Chiwaswa muchigoni ba. Manje nenda kuchigona but zvandataura mese makateera muchida kuzvinzwa asi muchazvizwa mazvizwa here. Tinokushuvirai kuti nguva yatatarisana nayo inguva inofadza asi imwe nguva tikafara tichifarisisa inguva inorwadza T1 nekuti tine vanhu vanoti kana Christmas yasvika saizvozvi vanomwa doro zvakapfurikidza, vamwe ndevanofarisa, vamwe ndevanodi, asi tiri kuti munguva yeChristmas inoda kuti vanhu vaone kwavanobva nekwavanenge vachienderedzwa kuti zuva iri izuva rinongosvikira mazuva ese. Tikuenda kuDecember ukatafura kuti zvikaubvunza kuti ndiwane makore mangani, ukanibvunza kuti makore mangani, kuita kuti maChristmas akaramba achingoendedzana. Asi tine hama zhinji dzakatorasika munguva yakaita seiyoyi nekuti dzimwe hama dzinenge innocent vasina kana kumwa doro vasina kudii, but munhu obviously munhu akadhakwa anoita zvese zvinopa kuti panenge pasingafanira kunge pachispeedwa anospida. Saka tiri kuti please time yeChristmas ngatiikoshesei, tisaparadze dzimwe mhuri dziri innocent. Mweya Mutsvene ngaanyanya kushongedzai nguva iyi, ndonyanya ishuvira kuti Mwari wokudenga ngaabate time ari iye Mwari, nekuti iye Mwari ndiye anokondora upenyu hwedu kwatinobva nekwatinoenda. Saka ishuviro yangu T1 kuti Mwari dai anzwa munamato wangu wandiri kugara ndichinamata izvo tiri kuno kwamutare tauya kuzonamata kuti Mwari ropafadzai Christmas vanhu vaipinde zvakanaka, isapinde iine matsaona akawanda, isapinde iine maaccident akawanda, ipinde vanhu vaine mufaro, vanhu vachirangarira vachicherechedza kwavakabva, nekuti iyo Christmas tinenge tichirangarira uwepo hwaMwari, iye mwanakomana waMwari chaiye mbune Jesu muKristu. Saka tine basa ratinoramba tichingocherechedza kuti Mwari wakanaka, une kwaakatibvisa, une kwaari kutiendesa. Saka ndiri kuti semhuri yeZimbabwe pamuchaungana ndo pakavhara vana vezvikoro, ndo pakavhara makambani, ndo pakavhara zvinhu zvese. Takanzi isusu semucherechedzo semhuri ngatinge takabatana tiri pamwe chete. Regereranai vakatadzirana semhuri, vanga vakapumhana, vanga vakatukana, vanga vakashoropodzana, vanga vakaitana zvakawanda zvakasiyana. Please ndiri kuti Christmas ngaive yekutanga vakateerera pachirongwa chino ichi, ngaive yekutanga kuti mubatane, muyanane, munzwanane. Ndiri kuti chirwirango senyika yekwedu inovakwa igonamatirwa nevene vayo mhuri. Batanai, hapana munhu wamuchaonayo kuTanzania anoyazokubatanidzai imi mhuri. Saka family batanai, muwirirane, muonesane kuti Christmas kana ichinge yasvika semhuri chii chatinofanira kunge tichiita. Ngativei tiine rudo, tichimbowana nguva yekukurukura kwatakabva nepatari. Tikaramba tiri vanhu vekushoropodzana kana kuti vekutukana, vekunyombana, hatina kwatinoenda. Saka ndiri kuti mukoma kudza muning'ina kudza mukoma. Imi vakomana vari kuHarare, South Africa, Tanzania, UK, rangarirai kuti pane vanhu vakaita kuti muende ikoko. Hamuna kungoenda kungomuka ikoko. Mune vanhu vakakuendesai kubva grade 0 kusvika grade 7, form 4, form 6 kusvika muende kuma A level, kwese kwamakaenda kuma courses amakaenda, mabasa amaanawo, makambani amaanawo, zvigaro zvamaanazvo.
rangarirai kwamakabva kuti zvigaro izvozvo zvine kwazvakabvira, vaendeserewo zvekupfeka, vaendeserewo zvekudya, zvishoma zvamuinazvo vanozvitenda kwazvo nekuti mune mazvoendesa nerudo. Musatsvinyire hama dzenyu patime yeChristmas, wanaiwo time yekupoka namahamba muzvipatara sezvandoita inini nesangano randotungamirira reJohani Masochi Canaan paUnity J up. Tinoramba tichingorangaridzana kuti please zvishoma zvatinazvo handei tinogoverana nevasina, handei tinogoverana nehama dzedu. Hama dzedu munhu chero akava murombo, munhu chero akava anoshaya, hapana guva remurombo, hapana guva remunhu anotambudzika. But ndira kukudzidzisai kuti munhu anonzi munhu T1 imhuka imwe yakangooma yekuti munogona kutofunga kuti yafa kana zvapera. But Mwari zvaanoita anosumudza marombe kubva muguruwa. Mwari haaramba akanyarara. Mwari ane rumwe rwendo rwaanofamba nesu. Rwendo rwaanofamba nesu Mwari nderomujecha, zvichirema, zvichioma, zvichirwadza. Mwari ane imwe mission yaanotigadzirira, ane kwaanobva nesu achienda nesu. Ngatisaperei tariro nekuti izvo zvimwe munhu ari kuti ndichatangira papi. Pandira kuudza kuti zuva rimwe nerimwe rine zvaro. Zvaunofunga kuti nhasi pamwe Mwari atondirasa, pamwe Mwari andikanganwa, mangwana kunogona kungofuma kuine umwe mukana wako unotyisa. Mukana wako Mwari akatokusumudza, Mwari akatokuendesa kumberi. But chandirangokudzidzisa ndechekuti museko yako unotamba navanhu vakaita sei, unofamba navanhu vakaita sei, unotaura navanhu vakaita sei. Nekuti ukataura navanhu vakadzikira mese makaita down so muchaona kuti life yenyu kana kunetsai. Saka ndiri kuti mulife pinzawo vamwe vanhu vanoita kuti upenyu ufambe zvakanaka. Saka izvo ndiri kutoshira zvakanaka. Ndanga ndiri kutotaura kuti Honorable Minister Dr. Mugadza vari muno maMutare ndezvinhu zvizhinji zvandakaona zvavakaita, zvavari kuvaka, mungava muzvikoro, mungava zviriitwa naHonorable Minister Mugadza, vari mubasa rimwe chete ririitwa naPresident, kuti vanhu ngava vaine muono wekuti tosumudzirana sei wemhuri, tosumudzirana sei maguta, tosumudzirana sei wemhuri. Nekuti President ndonzwa achiti make man no is pass. Saka ndiri kuti wemhuri make man, onesanai zvinhu zvine production, onesanai zvinhu zvine upenyu, nekuti upenyu ndehwenyu wakomana. Muri kutochembera makore anenge achienda kumberi. Itai zvinhu zvine basa, zvinhu zvisina basa siyanai nazvo. Zvokuti ndarehwa, ndanyombwa, ndadii, hazvina basa izvo. Aidha vanhu vatuka, vanhu vati chii, hazvina basa. Chandira kutoita kuti ukasimba vanhu vanotaura, ukaonda vanhu vanotaura. Uona zvinoita kuti iwe urarame zvakanaka. Nekuti ukasimba vanhu vanoti mapirisi amubvuma, ukaonda vanhu vanoti mapirisi amuramba. Saka ndira kuudza my friend, vanhu vanotaura, but ndira kukudzidzisa nhasi taakuenda muholiday, taakuenda kubva tanotarisana nekupera kwegore. Gore iri zvarava kupera. Dzidza munhu waMwari kuti inge wakanyora zvinhu zvako pasi. Handizvo zvese zvinopasa, but vavarira kuitawo chimwe chinhu chinobudirira, kuti chero pauchafa vanhu havana kuzotuka guva rako kuti chimudhara chiri papa ichi, chimai chiri papa ichi. Pinda mune vanhu, taurarani nevanhu muchionesana upenyu kwatinobva nekwatinoenda. Inangu seni madzibaba Simba, mukoma wamadzibaba T1, handina stress free, handina chinondinetsa. Usanetsane nevanhu please. Pindai mune vanhu, musatukane, musanyombane. Wemakereke batanai, muita zvamuri kuita, anoziva ndiye Mwari. Achati pacharira Hwamanda neTsuri kana iye mutumwa wedu paakauya paJohani akati achaenzanisa basa, harisati raenzana, akati chenga ose. Iye ndiye muridzika, regai zvikurirane, iye ndiye achatonga. Uko kudenga kuchatongwa vanhu mumwe nemumwe sezvaakakufanira. Saka ngatigonei tivavarire, tiite zvinodiwa naMwari, tigonera nehama dzedu, vavakidzani manext door, shamwari neshamwari. Idzo shamwari neshamwari dzisinganamate, regai kutamba nadzo, dzinokuendesai kumangondo. Shamwari neshamwari ngadzivakane, zvinhu zvofamba, zvinhu zvichienda kumberi. Ndine imwe nyaya ndira kusatiwana. Vana baba ngavabve kumukando, vana baba ngavabve kumukando, vana baba ngavabve kumukando, ngavasire vana amai, vana baba ngavaende kumaprojects, business, vaende kumabusiness, kuite kuda kupinda kumukando. Right, muri yeZimbabwe, mashoko makukutu kubva kuna madzibaba Simba. Commander, thank you very much madzibaba, tinotenda nemashoko enyu, mashoko ane uremu, mashoko ane udzamu. Ndinodaira kuti ane nzeve dzekunzwa anzwa. Pamashoko amataura ndinoziva kuti achabatsira vairi vatatu. Zvikuru sei tatarisana nezororo reChristmas ramanyanya kubata. Ende zvechokwadiwo zororo irori tine zvinhu zvakawanda zvinotiwira, asi tinodaira kuti
pane vanhu wabatsirika nekuda kwenyu madzibaba, tinokutendai mazvita nemashoko akadaro. Shuviro yangu ndeyekuti kana makungofamba pamugwagwa shoma neshoma ukaona munhu akakunanga auya kulendera kutiza neupenyu, mumwe munhu anenge akadhakwa izvo zvine soro ndichifamba ndakaona mumwe munhu aiti akaenda rodhi uko akaenda rodhi uko tikati eish wakomana panoda nyasha dzaMwari kuti Mwari achengete vanhu pakufamba pamugwagwa unofira right of way nekuti uri kuti ndiri right. Mwari ngakuitire zvakanaka pakufamba pamugwagwa shoma neshoma pore kana muda ukasika masvika kasika masumuka usanonoke kusumuka muda ukasika masvika. Mwari ngakuitire zvakanaka. Thank you. Thank you very much Muri Zimbabwe, tinotenda mazvita.